Long time, my daughter. My daughter? Kuyu ndiani kuyu? Anonditiwa. Mwanangu, handidi kuti kana wamitiswa ndoti mbiriri ndikutsvagatirwa ndingamwana. Rake raamai vake. Tinashe. Tinashe. Ragova furutu here nezita rimwe chete kuti avocado kana kuti orange. Okay, Tinashe chimusoro. Chimusoro unooneka nemusoro wacho kuti ngekwa chimusoro. Don't mind tete vako vanofara. I hope baba mnini mhasuru dzamina dzange dzekuchima mari. Otherwise mwana wangu imurungo muona. What do you do for a living, baba mnini? He comes from a rich family. Tete, I found my businesses akawanda. Doti, my daughter, ndiri kubvunza iye kuti anoita nezvei. Mari yababa wake haisi mari yake. Ndisamiti nedrip hazvidyiwi mwanangu. Handiti? Baba mnini munoona mwana wangu uyu ajaira kudya poroni, vhorosi, mabanana makuseni neserevhita sere rake chaiye unodya iye. Saka ndikubvunza kuti iye unoita nezvei. I hope future yenyu haina kudonha samabhurugwa enyu baba mnini. Tete, ndinaomara mwanangu ndakasununguka. Baba mnini, pano ndoda mukwasha nekriminari record ari kuteerwa namapurisa nezimura namaCID, CIO, Samson pamusoro, shumba pasi, shumba pamusi, Samson pamusoro. Mwana wangu ada kuchengeteka. Ati munomuona chero achienda kuchimbuzi anoshandisa mababy wipes. Saka ndoda kuti munga makarongeka munhu ngaite madhiri. Anoziva kuti mwanangu Doti, let me tell you, muZimbabwe kuti urarame unoda madhiri anopisa wandichi. Anga kuchengeta sei? I think that your father's property is not your property mwanangu. Kana wakuda mwana wangu uyu, make sure kuti wauya panapa wine criminal record. Wakapaka GD6 yako, uchiti Tete where can I hide? Then we start up from there. It's okay, baby. Aiwa, Doti, hauna kwenda. Ndine zvimwe zvandaka ndine chimwe chitagi chepaserapo chandichakurongera. This one is not for you. Aiwa, kana I'm polite. Yeah, baby. People think I'm rude, but I'm open-minded. Ukurumidze kudzoka wese poto pamoto.